Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kana muine mamessages avo amunenge muinawo, feel free to come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kunyangwe vedare renyu vakazoti inini I am an arrogant man but I am a champion of the game. I call myself Triple H the game, kana dziri nhau dzevanhukadzi. Ende mukadzi wose wandinodanana naye anotozotogumisidzira dzimwe nguva atoramba murume wake because of love and affection yandinenge ndichimupa. Vakadzi venyu ndinovapa mari kuti vandide, and yes, it is a big chance that I have slept with your wife. Kunyangwe mukandituka, munondituka zvenyu, but nhasi ndangouya kuti ndinge ndichingokuudzai chokwadi. Saka inini handitombotyi kana macomments evanhu vanenge vachitaura zvavanenge vachinzwa kuda. They call me the dog, and I have fed over 300 Zimbabwean women kunoku kuEurope. I have eaten them. Yes, that is my body count. Kubva zvandakauya kunoku kuEurope ndarara nevakadzi vanokwana ivo kuita 300 vandakarara navo pandainge ndichiri kuSouth Africa zvanhasi. Handisi kuda hangu kutaura. Yes, I have counted. I have stayed in different parts of Europe. Inini, I am not even a problem. You need to thank me because I am volunteering my money to satisfy your women. Nekuti vazhinji venyu munotumidzira vakadzi venyu kuno kuEurope, kana mavatumidzira kuno kuEurope vanogumisidzira vava kuzviita dzimwe nguva nemabhanana chaiwo, nekuti vanenge vari so lonely. Saka ndakaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichingozviita sekunge ndiri United Nations yevanhukadzi, ndinodoneta semadonetero ainge achiita food aid yekuAmerica, but ini madonations angu anenge ari urume hwangu. Pavakadzi vose avo 300 vandakarara navo, vakadzi vose ivavo hakuna kana umwe zvake wandakamboshandisira butiro. Anenge ati anoda butiro, relationship yacho inofanira kuti inge ichiparara zvayo, because inini ndinotongoda zvakatongodaro, no protection at all. Saka mukomanashi, inini I think kuti nditori a career, but AIDS yangu haitombobatwi nekuda kwekuti kubva ndichiri kuZimbabwe chaiko ndaitodanana neumwe mukadzi uyo aitozivikanwa nevanhu vose kuti anonwa mapiritsi eAIDS, but ini ndaiti kana ndikaenda kuchipatara AIDS yacho iyoyo yaisatombobatwa zvachose. Maybe inhau yekuti ndakatanga kurara nemahure kubva ndichiri mwana mudiki. Maybe ndo zvakazoita kuti ropa rangu ringojairira AIDS yacho iyoyo. Kunyangwe mukadzi akanditi, iwe urikuda kurara neni pasina kushandisirana butiro, hautyi here kuti ndinozokuzadza chirwere? Ndinongomuti huya mhani yeke totongoita, handina kana basa nazvo ini. Ndiyo confession yangu iyoyo mukoma. Vazhinji vacho ndinotongoita vekusangana navo pamasocial media platforms nemumagroups akasiyana-siyana ekuno kuEurope. Saka mukadzi uyo wandinenge ndarara naye ndinongomupawo kamari kandinenge ndamupa ndotomufadza. Vazhinji vacho vandinodanana navo ndeava vakauya kuno kuEurope because vanenge vatori panzara, and ivo vane belief yekuti kana ndikagara ndadanana nemurume uyo anenge akasouya kuno kuEurope kudhara, aiwa zvinhu zvangu zvinobva zvatofamba negwara rakanaka. Ndinomuita zvekuti iye anosvika pakukanganwa murume wake. Apa ndinoshandisa ka maskills akasiyana-siyana, ndinoita macasuals, uye zvekare ndinotonwa mapiritsi akaita sana Viagra kuti ndinge ndichinyatsokupisa poto zvekuti kana iye ega anosvika pakukanganwa murume waakasiya kuJoni. Vazhinji vacho mukoma vanozosvika pakucomplaina vachiti, baba imimi makapenga, hamundipi kana zororo throughout the night. I am not rich mukoma, but chandakangodzidza ndechekuti ndakaona kuti varume vazhinji ivo havatomborina kana
basa kana nguva yekunge vachifadzana nevadzimai vavo kunoku kuEurope, vazhinji vanenge vari pakungomhanyidzana nemari. Saka murume woga woga anofanira kuti ange achizviziva kuti mukadzi woga woga akasikwa naMwari anoda mari. Kana uchida kugona mukadzi, mupe mari. Vakadzi vanofarira magifts, ndokusaka muchinzwa kuti mukadzi anokwanisa kuenda akanorarwa nafudza mombe yeti murume wake achishanda. Inhau yekuti murume kunyange achishanda, but mari iyoyo painopinda mumba inenge iri mari inenge iine urongwa nechekare. Iye haazozvione sekunge imari inoshandiswa paurongwa hwake, anenge achingoti imari yashandiswa pamba. Asi kana uine kamari kasalari kako kaunopiwa, kunyange zvikanzi kanenge kari kashoma sei, unenge uchifanira kuti unge uchitora kasalari kacho ikako kashoma ungomupawo just a little bit kuti azvitengerawo kana kagift. Kunyange uchibva kubasa, kunyange zvikanzi uri vhenda, kungomutengerawo mabhanana maviri, because women they love attention, and most of these women vanopedzisira vava kusanakidzwa newe pabonde. But not as for me. Inini ndakaverenga novel rerudo ndikarinzwisisa. I am a sole provider for your wives, emotionally, physically, spiritually. I provide for your wife. And one lady once cried after I said, "Baby, why are you crying?" Akabva ati kwandiri, "You touched my soul." Ndikati, like how baby? It was because ndainge ndamupa 100 pounds. Apa ndikutaura nezvemukadzi wekuti the husband anotoshanda basa rine mari, but 100 pound iyoyo yakamuvhundutsa. Handisi kutaura nezvemunhu wenzaradzara. Munhu atori nezvemariwo zvake anotozvishandirawo kabasa kake kakanaka, but kungomupa 100 pounds just like thank you baby, ndakangoisa pachipfuva chake after tapedza kusika bonde ndichiri maari, ndikamuti you are the best, ongozvitengera zvaunonzwa kuda. Akangonditi you have touched my soul. Akaita sekunge acharidza mhere, akanditi kubva zvaakachata nemurume wake haana kana zuva raakambopiwawo mari. Anongopiwa mari obva anzi mari iyi tikufanira kuti tinge tichitumidzira vana muchembere kumusha, heye munin'ina wangu, heye munin'ina wako. Haanawo zuva rekuti anomboti bebi mari iyi iri mukadhi, ndoda kuti unge uchingoenda unoishandisa zvaunonzwa kuda. Hey, so this is what I have learned in life. I am not proud, but at the same time, I am not ashamed. I am honest. Handiti ndo chakafukidza chacho here chekuti tinonyatsokutaura zvatinenge tichinzwa kuda takapombonoka. So kune avo vanoti zvimwe kuda ndiri kunyepa, do you think kuti vakadzi vose vari kuno kuUK vanoenda kuchechi vanozviita maholier than thou are innocent? Do you think kuti havabvi pamaFacebook vachitsvaka varume here? There was even one guy who introduced himself using his wife's picture. When the wife found out kuti that is what he was doing, akatongoya kwandiri akabva anditi, iwe uri kutaura neghost remurume wangu, inini ndini manje ndava kutaura newe. Zvaaita zvatondibhowa kuti anenge achida kuita zvemainvestigation zvake, achida kuona kuti ndiri kumuhurira, yet ndakangozviita ka1 akandibata. Manje ndava kuda kudanana nemi mukuwasha. Takadanana so smart and simple zvekuti iye haana kana zvaakamboziva. I am the man that most of these women love. Sometimes I can be a fake cousin brother, kutoinvitiwa mukoma kutonzi uya kunoku kuLeeds. Kana ndasvika kwekweya ndobva ndatonzi this is my cousin brother, hey, this and that. Ndotombogarapo pamba ipapo, poto ichitotsva. Murume kana kangoenda kubasa, totosara zvedu tichitonakidzwa nerudo. Umwe anongonditi, iwewe kudanana kwandichaita newe ndoda kuti unge uchizondiitira maschool runs as a driver. Umwewo ndiye anongonditi I am a church friend. Apa ndinenge nditori chikomba chake muchechi. Mukomanashe handitombotauri, vose ndakapedza navo. So I have come here to confess, but chaunofanira kuti unge uchizvibvunza ndezvekuti pavakadzi vose ava vandakarara navo, wakowo mukadzi handina here kumbomujuma? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kune vamwe vanhu rume avo who are going to listen to my story with anger. Before you insult me, ask your wife this simple question. Have you ever smiled at a man who has commented on your Facebook and said you are just beautiful, you are a queen? If she stutters, know that kuti ugere zvako nehure rako mumba.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kana mukadzi wako kana kuri kunzi ane munhu akambomuti you are so beautiful pamapictures ake, then she smiled, hanzi ziva kuti unenge ugere zvako nepfambi yako mumba. Is it true or not true? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, I am married, I am in the diaspora, but I cannot stop thinking about my ex uyo ari kuZimbabwe. I suspect kuti ex wangu uyu anenge akandigadzira because mukomanashi inini wakunoku ndainge ndatogara ndava nemhuri yangu, iye ndakazongodzwawo kuti akazororwa akaenda kuSouth Africa. Fine, pakazoshaika amai vangu mushure mekunge mama vatombonditi iwe weka ndiri kurota mukadzi wako, but like inini naye takangotizisana. Mushure mekunge tatizisana ndokubva achizongondisiya, but hatina kuita zvedu mwana. Vakangonditi vainge vachimurota achiti kwavari, mama taurai nemwana wenyu because ndichiri kumuda. Hanzi ndakatomuka ndikatomutuka ndikamuti futseke satani ibva kwandiri kuri kuda kundiparadzira marriage yemwana wangu. Saka ivo vanoti vaigara vachingonamata nezvazvo, iniwo ndainge ndisina kana basa nazvo because ndaitoti ko ndinogomudii kunoku ndakauya ndikarorawo mukadzi akazvinakira akadzidza. So I never thought much about it. Muchemberi ndokubva vachizofa, saka ndakabva ndachizoenda kumusha nemudzimai wangu like for the first time. Iye akakurira kunoku kumhiri kwemakungwa. She had never been to Zim. Tasvika kumba kuya mukomanachi, to my surprise I saw my ex. Saka iye paakangonzwa zvichinzi ndiri kuuya kumusha, she then left her husband ndokubva tachizosangana kumusha. Aingotaurawo neni imwe yaiya, but mukomanashi akazongonditi ndinokumbira hembe dzenyu ndidziwache. This was after my mother's burial. Ndakangomupa hembe akadziwacha because ndainge ndisingadi futi kuti mukadzi wangu ange achizonyanya kuona tichingotaura tose, because mukadzi wangu aitofungidzira kuti zvimwe kuda ndewe ukama. Saka ndakangomupa hembe dzangu kwava kudziwacha. Kubva ipapo paakazondipa hembe idzi dzakawachiwa dzakaainiwa, ndaiti kana ndakamutarisa hana yangu yairova mukoma. Iyewo aiti kana akanditarisa ndainyatsokunzwa kuti anenge achisimudza nhengo yangu. Aita sekunge ainge achitozviziva. Aikwanisa kungouya tobva tatotanga kutongotaura nyaya takagara pasi tiri vaviri. Ndo zvainge zvichiitika izvozvo mukoma, in which it surprised me a lot, but I tried to ignore her as much as I could. Then after that ndopa ndakabva ndachizodzoka kunoku kumhiri kwemakungwa. Handirari handizorore. Ndiri kushaya kuziva kuti ndoita sei. Kune avo vanenge vachida kundibatsira zvimwe kuda nemafone numbers evanhu vanoitawo zveun'anga, please ndapota ndibetsereiwo hama dzangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mukadzi uyu ndinoona sekunge akandigadzira, akambondifonera achigeza ndainge ndiri kubasa, ndikazogumisidzira ndava kuzvibatsira. Akangoseka zvake mushure mekunge ndapedza. Akangonditi pane zvandoda kuti unge uchiona. Kwava kutogadzika foni yake. Murume wake ainge asati adzoka kubva kubasa, akanditi usataura, chingoramba wakanyarara, ndiri kuti vavakidzani vange vachizozvinzwa. So akageza mukomanashi, iniwo ndainge ndiri kubasa. Ndakazotadza kukunda muyedzo wacho. Mukomanashi ndakabva ndachizotanga kutongozvibatsira, in which that was not what I wanted to do. Saka now ndinotya kana kutaura naye. Iye akangonditi it is okay if you are falling in love with me, why are you trying to fight it? Ndinoti kana ndakatarisa mudzimai wangu ndava kuona sekunge chimwe chinhu chisina kana basa. Perfume dziya idzo dzaimboti kana akaspraya, then I would feel kuti this woman, I love her with all of my heart. Now it is something that is so disgusting. Mudzimai wangu ndava kunzwa sekunge anotonhuwa tsvina chaiyo mukomanashi. I just need help. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Naye mikozva zvakangooma hazvo vedu we, asi let us try to assist him in the comment section. Hanzi ndiri kutsvakawo manumbers evanhu vanokwanisa kundibatsira. I am suspecting kuti ex wangu anenge akandigadzira. Ko imimi mainge mozomubvumidza kuti anga achiwacha hembe dzenyu pakai? Sei musina kungoramba? Ndimi makapa muvengi mukana.
wekuti kana kuri kunzi makagadzirwa ndo pamakatomupawo mukana ipapo, ende mukasangwarira marriage yenyu inokwanisa kuparara. Hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo nditori nedambudziko nemurume wangu. Murume wangu anoti kana tichifamba mutauni haadi kufamba neni. Ndanzwa nekungotukwa, hanzi handigoni kupfeka. Saka anoti kana tichifamba anobva anditi, uri kuona mapfekero akaita mukadzi uyo, ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. Hei, unofanira kuita sekunge uri muSouth African. Zvihembe zvako zvaunopfeka aina handitombozvifarire. Like munhu uyo wekuti he is very abusive and anotoramba zvachose, anotoramba kutofamba neni. So handiziviwo kuti ndozvifambisa sei mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. He is being abusive towards me. Apa akanditora kubva kumusha kuti ange achiuya kuzondishungurudza here muno muSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane nyaya iri pano, quite a complicated issue. Hanzi hello mukoma, muri sei? Ndiri mudzimai right now, ndine 26 years. Ndakaroorwawo nemurume uyo wandakasangana naye mainge muri mugore ra2020. Akati iye anoda kundiroora uye zvekare ari kuUK. Ndakati zvimwe kuda ari kungotamba hake neni, but takangoti tadanana about 1 month. Akabva anditi, ndikuda kukuroora but ndichangotumidzira vabereki vako mari because handikwanise kuti ndinge ndichiuya ikoko. Saka process yacho yose mukoma, zvinhu zvakangoitwa pamafoni because nenhau dzemalockdown nei. Ndakataura nehama dzake kusvika pari nhasi ndinototaura nehama dzake, hama dzake dzinototaura nehama dzangu after COVID. Then ndipo apo hama dzake padzakazoenda dzikazongonosiya kamwe kamari because zvakanzi pachivanhu chedu vanotofanira kutoti vange vachitoya nemari physical, not dzepamafoni chete. But vabereki vangu vakatumidzirwa mari, vaitumidzirwa mari neWestern Union zvikare nemukuru ipapo pandakaroorwa. Saka zvakangoitika mukoma ndezvekudai so vakangotsvakawo vamwe sekuru avo vakangokwanisawo kungowana mvumiro yekuti vange vachifamba vakaenda kwedu. Ndivo vainge vachimiririra family yemurume uyu wandainge ndakasangana naye pasocial media. Vabereki vangu ndakazotovabudirawo pachena zvaizvozvi because kubva ipapo muna 2020 right now tava muna 2025 ndakaroorwa mukoma, but nemurume uyu hatisati takambosangana. Chinondirwadza ndechekuti akatombouya kumusha kuti ange achindiona, akangondipa maya excuses mukoma. Akatoburukira muJoburg. Ndikati dhedhi vari kuuya because inini ndiri kugara kunoko kuEastern Cape. Ndokubva atoti ndava kutokwira ndege ndinodzoka ndichikuona. Ndikati imi zvinoita here kuti makandiroora mauya kuno, nawo mauya kunoko mava kuti muri kuenda kuZimbabwe, muri kundisiya, zvinoita here? Kasi muno mumwe mukadzi? Akabva ati kwete. Hama dzake dzinoti hakuna mumwe mukadzi. Saka ndo zvakaitika. We have never seen each other physically. Pari zvino ndakazoramba hangu kuramba ndichitongotaura navo pafoni. Anongotumidzira hake messages but inini I'm no longer interested. Handiziviwo kuti ndoita sei. Is this marriage still valid? Kuti unongoroorwa nemunhu wausingazivi, wongoroorwa pafoni. Ndakaroorwa almost $3.8 ndo mari yaakatumidzira kuvabereki vangu, but hatisati takamboonana. Like he is not even interested. Ndaimboti zvimwe kuda ndini ndinonyanyisa kumupa pressure. Ndikati munhu uyu ndoda kumbomusiya because the first year ndakamupa pressure, especially vanhu pavakakwanisa kutanga kufamba. Ndikati uyai kuno kumumbondiona. The second year mukoma ndanda kutoona kutoti munhu uyu kauyu nyaya dzacho hadziperi. Ndobva ndachizongonyarara. Until now I have been married to this guy for the past 5 years. So handizivi kuti ndoita sei. Ndanga ndafunga kuitawo hangu move on. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zviriko here izvi kana kuti kwete? Pakaipa.